Pamwe vacheseka iwe, asi mbatya ndakapfeka iwe, kumberi ndichienda pakuda shiwo ndataura ngati unoona zvinhu zvako pakutangira. Pane vamwe vanoda kutokunyangira, asi ndakaona kuti nsazokwaira. Vano makastaira asi pakutambira kana pakaimbwa vanhu vachigutsira, vamwe tumafight kuita kukukutsira, asi ndikakanda ngoma vari kuretsura zvemarefu kurefura, asi ndikangonoti pananonobata bokla, vamwe vakunditarisa nebinokla, ndikabata ngoma ipapo ndikarosta, ndikatosta ya disaster, ndakabata JD, vamwe vati JN ndiri dedi, ndikabata ndinosiya vari dedi, kuresta pabedi imineti medi, just listen me minute, ndabata gaza vautichina saidi, kuti iko zvino isu atichina pride, tungobata kamatsaga tokanda kusaidi, hatina pride tomhanya nematsaga ini, ndataura ngati ukaona zvako pagaza, unoona tonobudira kana kugaza, ndinenge ndachipinda shuwa ndovapaza, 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 ndikati chii ndachimhanya kwamandandi ndinika mukuru futi kawendandi ndikudiwa lusibusi tandi ndimukaki wendandi pastaira ndachipinda kwamandandi vanoona kuti ndiri mukuru wendandi ndodiwa lusibusi zvese nanatandi ndimukaki wendandi ndataura apachide vanorefura vanoda kanibefu vanhu vambobefura tarira nengoma ndichita kutsapura kukambura ndenge vekuhapura pachirima ndasvika ipapo kamoto uchirema padowntown chinobvunza kana perima imutsa handisi shuga yekupima ndimira ndisi chitima ndikatete ndikabata bata nongovona kuti handina ndiri kukwata kwata anytime pandasvika pari kushata shata otewa akudotewa ndichimhanya ndataura pachokwadi ndachimhanya kwamandandi ndinika mukuru futi kawendandi ndikudiwa lusibusi tandi ndimukaki wendandi pastaira ndachipinda kwamandandi vanoona kuti ndiri mukuru wendandi ndodiwa lusibusi zvese nanatandi ndiri mukaki wendandi ndataura vamwe vakati batai abaidi iko zvino pakudiwa zvimapaindi vaigaya kuti isu tiri blind pakuda chimwe chiri waindi tenza kana vakanofona kana mafanzi angu vakandiona aiwa ndiri hoya meza jona anfunga akapona nekuti pamwe pacho vachada kunondiseka vamwe vakati vatya futi ndakapfeka ukanotarisa mabhebhi achitweka udongovona nkuchimhanya pastaira kwamanandi.